nhasi tashanya kuno Cold Comfort uku kwatati regai timbonoona amai nemwanasikana wavo vanotiwo vane dambudziko ravari kusangana navo. Dambudziko iri vanoti idambudziko rengozi iri kubuda pamwanasikana wavo. Tikati aiwa regai tizotaura nemi tione kuti mungabatsirike sei sekubatsirwa kuri kuitwa vamwe. Zita ndinonzi Robert Tafumane. Thank you very much for joining us on this program. What you need to do is just to click that button subscribe so that every time we post something new you'll get a notification and you'll never miss this informative program. This is your favorite online television station, Zim News Beat TV. Sekutara wandaita regai tinzwe namai kuti nyaya yakamira sei. Amai makadizve? Apo makadiyo. Anditika kuri sei kuno ku Cold Comfort. Cold Comfort kuri right zvako. Anditika alright, pakanaka amai ndikumbira kuti mutisimudzei izwi renyu mbichana kana tichitaura. Zita munonzi amai ani? Ronzi Mai Vaida. Mai Vaida. Anditika ndinotenda Vaida ndiye akanditsvaka akati mukoma ini ndine dambudziko randiri kurarama naro mukati meupenyu hwangu. Uyai tigare pasi naamai yangu titaure tinzwewo kuti dambudziko iri ringabatsirike sei. Dambudziko raVaida rakatanga sei amai? Vaida akanga ari kuSouth Africa. Vatongopedza chikoro zvakanaka. Ndebva aroorwa inda ndinguva njigari panhangu ndiri ndega. Ndepandakazoti mwana akupenga. Akutogara mustreet. Saka anga ane vana 3 angongogara musango navo mumabridge. KuSouth Africa ikoko? South Africa ikoko akatambura. Kuti akasvika pano zvokuti zvaityisa. Akasvika pano mwana wacho mudiki angatoora nepamba. Zvisina mbomira zvakanaka. Akasvika pano situation yasingagoni. Saka atangouya pano bva ngopenga aingogara mugomo achipenga. Takatombomushaya kwemwedzi wese tisingazoturipe achingogara musango. Saka tambedza kunamata kuti indopinda Seventh Day Adventist. Saka ina angutaura chokwadi andagora ndazvitsvaga. Asi hama dzake dzakazozvitsvaga kuti vabereki vake vanamati Seventh Day. Saka aveti unenge achingotaura oga. Achingoti ndiregerere wandachandosiva. Sandaivhaita chii? Hanzi pani munhu unotaura neni. Saka vakazofamba vakazongorora hama dzake. Hanzi pane munhu wakaurawa kuMozambique nehama dzacho nebva vasairira mwana pamwana uyu kuti mukadzi wake. Vakamurayira kuMozambique kuti vakamurayira munhu asi ari chizvarwa chekuMozambique. Chizvarwa chekuMozambique. Saka vafamba mweya wacho wakanobuda paari. Akataura kuti toda mombe 47 kuti ndibve pamwana uyu. Saka mweya wacho unenge uchingotaura hatovati. Unenge asi izvezvi takatumisa pamapiritsi. Zvekuti zvikangotanga unenge achingotaura oga. Chindiregererevo ina handina chandoziva. Saka mweya watova nenguva. Saka hapana munhu wakakwanisa kuti andibatsire ndangotambura nomwana une vana 3. Sana vana ivavo ndakatongovaisa kumusha vari kutongobhadharwa nebhimu. Saka pakutangira chaipo ndimurapisei ndakashaya ndakazopedza ndaisa mapiritsi nokuti angongogara musango. Aitotyisa zvairi pamuchomuona ipapa. Aitigara nemagirisi akadii zvokuti nyange pano muridzi wemba wandoda kumutenda asi akwanisa kuti atichengete pano kuti aitopwanya zvinhu. Saka pari zvino mweya uyo uringonetsa pari hakuna unokwanisa kuti vabatare ngombe dzacho kuti kachibhadhare vanhu vacho vari kuramba. Chiitai zvimwe zvinhu ini ndakasiyana baba vacho vatori action. Baba vacho mazaona vakuyawo pano. Hapana kutora action pamusoro pemwana uyu wangogadzika mwoyo uyu. Murume akatomusiya akasiya zviri nevana. Vana vacho ndiri kuchengeta izvezvi tichitambura nemuriyi. Saka ndaingoda ndibatsirwe kuti pangowanikwawo munhu ngamubatsira kuti zvibviswe zviko kana zvikwa kunomwe kazvichidini zvingotsuruka kuti mwana abatsire mwana tambura. Unonzwisa tsitsi. Haana chanokwanisa kuita pezvonuka zvimaugi zvezvika zvikatanga rwara. Mweya wacho unenge uchingoda ng'ombe 7. Chichivaudza kuti hatikwanisi kuwana ng'ombe 47. Hatikwanisi vakaramba. Saka ini handigari ikoko zvokuti ndine simba. Endai kuzokumusha kwangu ndakwanisa kundizvitakura kuti ndogona kuti atite kuti tibatsire mwana. Saka zvozvo kumusha kwako ina ndachibatsirwa ndogona kubatsira mwana watambura. Unonzwisa tsitsi akatanga kurwara ipo mukabvunzana pano. Zvinopa tsitsi. Mweya wacho unenge uchitaura ipo unotaura naye. Akada kutanga kuti unogona kutotaura ipapa kuti zvakati svika tuchitaura mweya uyu. Ndanzwa muchiti makasiyana nababa vemwana. Makasiyana gore ripi? But takasiyana ari grade 1. Nditi anga ari mudiki. Mati mhuri yekumusha kwababa Vaida vakazozvifamba vakazvitsvaga vakanzi ndiri munhu akaurayiwa. Kana achitaura munhu yanti akaurayiwa sei mumusha umu? Izvi zvingataura naye Vaida nokuti ndiye unenge achiwazvitaura kwaari. Anoti akandizwa chiti kwati kwanzi pane asekuru vake vakauraya munhu. Asi kumusha kwavanhu tozizwa wakati tozviziva. Kanogara ketutu.
vakanzi vanotozviziva siku racho kwarai munhei but vakuzvitakunyirana manje kuti muchinhu chikaitika hakuna uchada kupinda munyaya iyoyo vangosiyirei ndisiri mumusha manje tichingoita dambudziko remwana iyoyo kuti vangondisuyira kuti handisiri mumusha vazviisa pane mwana ini ndisiri mumusha mavo sakura kuti vanozviziva vakazvifambira vakazvitsvaga ndokuona kuti zvino mukati medu zvamine ngozi toisairira papi painonogara nebva vasairira pamwana iyoyo vachiona kuti ini handiposi musha uyoyo saka vakangoona kuti pari isi kuisa pavangoisa paari zoti ina ndachandinacho handachakwanisa kuita handitototi handodawo kuda kuchema nokuti zvandakasinga zvakaoma vakangoona tapa ndepanoitapa kuti ina ndachandinacho kuti ndikwanise kuita ivo vane zvinhu zvavo vanhu vacho but havatopinda nyaya dzacho vanongoti ona mutoro wako baba vemwana baba Vaida vanoti chiini dambudziko riri pane mwana wavo vakauya vavana chava nacho vakatozouya tasingasi kwavakaenda kwavarivo somunhu akangotora mumwe mukadzi vari kungoti hatisi kuti totangira papi asi vanoti nyaya iyi ndakamboinzwa tiri mudiki taimbodliswa maporichi chingodzi pane zviri kuitika musha tichiri muduka handakuziva kuti nyaya iyi ichazosvika kumwana saka nyaya iyi nditosvika mumusha mavo mose but havadi kugadzirisa vakangoisundira kune mwana iyi vachingoti nekuti mai ake zvavasipo zvingogara zvakadaro saka ndomutoro wandinawo iyoyo ivo baba vaVaida vanzwa kuti ndo zviripo ongo havana chavainacho vari kutiwo ndoita sei pane zvinhu zvakati siyanei pane kufamba sekufamba kwakaita vamwe vachibva vasundira ngozi apa kuita kufamba kwokuti ndoda kunoripa mombe 47 matanho avari kutiwo vada kutorawo kuchengetedza mhuri yavo ndeyekuti chii ndoda kuti vaimbofamba nai vachingotirira zvimwe zvemaprofita nepapi havari kufamba nai but panofamba mweya yacho unongoti hasati kubva asisi kubva vatoneta hapana pausingadi izvo vakabva pane manje vakafamba nai panoenda mweya ndikuti tabva wotoona manheru taura mweya wacho uri kuramba kubva but vaidza kufambawo pasingabhataki paya vachiinza maprofiti izvo panoembeta kustadium nayuko mweya wacho utooneka kuti takuenda wodzoka kunotoona utotanga kutaurazve naye saka usika havatu unenge totaura nomweya uyu pasingavata pa mweya wacho unenge uchiti uri kudei kumwanasikana toda kuripiwa kuti mubhadhara mombe 47 akatodharekita vanhu kumba kwacho achirwara kuti pamusha wacho pakumozangu pakati vanotokuziva wakamboenda pamupani pakanodharekita vanhu vakatoudzwa kuti kwanhu achindo kwamagirasi pakati but vanhu vachinoda kuti havana kubatana musha mavo havadi vangozvisiya zvakadaro isina vacho vakatoona kuti ndatambura nebva vatobva kwavakaenda nomukadzi wavo vakadzoka kuti tibatsire kutoita sei but hataneta ndanzwa muchiti munhu akaipara mhosva iyi ariko kumusha kwavo ariko tongowa kuti vanoziva vanoturiko mbei ivo baba Vaida havana kumbotireka ndinotaura nemunhu tonoti dambudziko iri tingarigadzirise sei vakada kutaura zvikadita hondo havasi kuzvigamuchira vanhu vari kuramba nyaya iyoyo vanasi kuti sitotaura nema sezvo dambudziko asi kwavanozviziva havasi sezvo vakuru vaizviziva vakafa zvakaitika nokuti munhu akaita kakasara mupenyu vamwe vanenge vachiziva isi tangofunga kumwe kuti dai tangokwanisa kuti tingosundirawo zvingoinda pano umwevo kuti mwana achengete vana vako izvi vana hana unochengeta vanachomwana vanomukaona vanzisatsidzi vanonzisa kugara kumusha vana vake havana chokupfeka nguva totambura kuti vodlei asi hatizotoita sei tatingoti zvingonobata kana iye munhudzi wakazviita zvingekwawo musha make kuda ungakwanisa kuti anoripa nokuti vakati asigoni kuripa ngombe dzakawanda kudero orata mai ndoda kuti mumbochinjana Vaida auya pandimbotaura naye sekutaura kwandaita nhasi tiri kuCourt Comfort uko kwatiri kutaura namai Vaida pamwe naVaida nenyaya yengozi yanetsa mukati meupenyu hwemwanasikana wavo. Sekutaura kwavaita vanoti mwana wangu akanga akaroorwa uye ari kuSouth Africa. Uko ndo kwakatangira nyaya yacho. Kubva ipapo mwana akatanga kugara musango, hanzi akatoya ari magirizi uye mwana akanga atoora nepamba. Rekaitinzwe kune mwanasikana kuti kana achiri kurangarira Vaida kuti zvinhu zvakatanga sei. Vanhukadzi makadi tiripo makadi wenyu. Kana muchiri kurangarira imimi muri kuSouth Africa, dambudziko iri rakatanga sei? Ndichandorangarira ndechekuti zvakaita kunge ndakuita semuprofita. Ndakutora vana nichinamatira, ndoita senge ndiri kunamata. Ndototora cooking oil ndakutanga kutomwa. Totoona handina chanichaziva, hapana chanichaona. Hapapa pasisira chanichaziva chanichaona. Achanongorangara ndechekuti ndanda kukirwa. Ndichida kuti ndizame kubuda but ndanda kukirwa nemurume wangu. Ndo zvakaitika.
ndanzwa amai vachitaura kuti imimi zvimwe zvacho munotozviziva nekuti ngozi inotaura kwamuri. Pamakazotanga kuti ndakuti zivei nemazwi amainzwa muchitaura yaiti chingozi? Zvakaitika ndezvekuti for 6 good years yanga isingatauri, kwakuri kungorwara, ndomboiswa pamapirisi, ndikasiya mapirisi ndopandotanga kurwara zvefuti. Saka ndimanje pandakarota achiti inini kuti upenge kudai nditorewo munhu akaurayiwa, asi ndakaurayirwa kuMozambique, saka waitotaura ndoda kukuuraya. Saka kubva ipapo munzeve mundichitonzwa ichitotaura kuti manje toda kuona zvinoita sei, nekuti nditorewo munhu akaurayiwa kai, because ndakaurayiwa ndikabviswa maprivate parts. Saka uda kuti ndiite sei, toda kutoona kuti iwewe unoita sei, ende plus futi tichida kutokuuraya but dzimwe nguva tombokukoniwa, asi toda kutokuuraya usati wapenga uchatambura. Ndozvaunongochotaura mweya wachoyo. Uchibvunza mweya uyu sekutaura kwawaita kuti wakati ndakaurayiwa ndakabviswa maprivate parts, paunotaura kuti wakaurayirwa ndepapi ende maprivate parts acho aida kunzi ashandiswe chii? Kune kumwe kwatakambofambawo zvekuikaita senge tisati taenda alright, ndiwo wakazotaura kwamakafamba kwacho. Wakasvika ukataura mweya wacho kuti ari munhu anga haka mhepo yacho, ukataura kuti maprivate parts akatoiswa pashopu kuti awanise vanhu vavo mari. Saka munhu akauraya ari mudiki ndobva abviswa maprivate parts vaida kuitira business. Saka ndozvo zvakataurwa, asi pandakazotaura tambofamba zvefuti ndopawaipa madirections uchitaura kuti side rekuMozambique neMutare mukati wekwamagirasi hanzi moti 1. Saka isu tiri kuda mombe 47. Saka pari kunetsa kuti vanhu vachiona tikataura navo kuti bvisaiwo, ngatibvisei tione kuti toita sei. Hapana ari kutomboda kuripa ngozi yacho kana mbobvisa. Isusu hatimongoona kuti hatina chatiinacho, so vanhu vari kutambudzika. Nendainge ndichimboita senge zviri kufamba izvino handina kana chandiinacho. Pamunotaura nemweya uyu nemhepo iyi iwewe nayo musati maenda kwamunofambawo munenge muchitaurana kuti chii? Aiwa, iyi mhepo iyi zvainoita ikangoona lese ndawana mvura inowanzokomenda pese pandinoenda kunonamatsiko. Inogona kuti ikasvika pane muprofita ari kubatsira yosvika yototi aiwawo kupiko umbori nesimba ripiko iwewe, dai watotsvaka hako zvimwe zvinhu zvekuita. Unongochonitaura munzeve umu ndo mane nchinzwa kuwispa. Dai watotsvaka zvimwe zvinhu zvekuita ungatigona iwe. Saka kazhinji zvaunongotaura nezvekuti inini nditoriwo munhu, saka tichaona kuti iwe zvauri munhu ini ndiri munhu, tichaona kuti zvichaperera kupi, nekuti inini iyi mhosva yakatoparwa kai, ini ndakatoparadzwa. Saka tirakuona kuti iwe unosvika kupi, nekuti inini ndichatokutambisa, ndichatokutatidza chaiko chaiko. Ndozvaunoita izvozvo. Kana achitaura munhu uyu anoti akaurayiwa gore ripi? Munhu uyu gore haasi kutaura. Gore haasi kutaura, haasi kutombotaura gore. Gore haatauri. Ndoziva kuti mombe 47 imombe dzakawandisa stirei. Pano hakwa munhu uyu kwamunenge maenda uko, panomboitwa here atingati manegotiations kuti nochi mombe 47 idzi dzawandisa ngatitei so kamuko hatingaite here mombe shoma dzakadaiso daiso kuti zvinge zvinoita nyore kwamuri hama imimi dzekwana Vaida muchinoripa ngozi? Manegotiations maprofita aitomboedza kutaura naye painombuda. Saka manegotiations akashaya basa. Yero kuti papa hatitobvi. Chikonzero isingabvi ipapo chii? Hanzi nekuti isusu maprivate parts edu takabvisiwa. Nditori munhu akauraya ndikabviswa maprivate parts. Saka inini handisati ndaronga, nekuti inini musi wandichauraya kana munhu 1 mumusha menyu ndo musi wamuchaona kuti hamusi matsotsi, nekuti ndichatsvaka munhu 1 ndouraya. Ndozvawakataura. Inombotaura here kuti sei yakasarudza kuzobuda pauri iwewe? Akataura kuti hanzi vanhu ava zvavakaita inda asingadi kuuya pauri, because iwe hauna kana mhosva yawakapara. Asi ndakaita zvekutoudzwa kutoti enda pana Vaida. Ndakaita zvekutosundira kuti enda ipapo. Hanzi hatisingatodi, ndobva tazongogarawo ndobva tatongoona kuti panogarika. Saka pandinonamata inenge wakuti uri kutipisa, hapachagariki kana wakutipisa kudai so. Uda kuti tiende panani iwe, takatonzi wogara ipapa. Nekuti vanhu vachitibvisa vakatibvisa vachiti takupa munhu wokugara. Nekuti saka vabvunza kuti zvamandibvisa ndoenda panani. Iyo hanzi ndobva yataura kuti iwe wakutoenda pana Vaida, ndopaunogara ipapo.
ndozvaakataura mweya wacho. Pamakadzoka South Africa ndiri kurimemba kuti makafamba sei? Ndakatofamba zvakatonaka nenyaya yekuti ndandiri pamapiriziwo, ndairwara hangu. Pandakausa kukwira bhazi nevana ndikatosvikawo kuroadbot, mai vakauya vakanditambira kuroadbot. Kubva kwamakata South Africa murume ndiye akati chiendere, ende kana manga mine vana 3 makaronga sei apa nemurume kana kuti mamatosiyana? Murume zvakaitika ndezvekuti ndakadzoka ndikambozama kuda kugara nemurume, ngekuti murume condition yangu haasi kutondida. Ndakatoona kuti condition yacho pane zvatochinja. Saka zvadaro ndobva ndangotora vana, ndiyanga nevana. Ndobva ndambowana sheki yandanchigara. Ndobva ndagara nevana paya paya. Ndopandakazotaura nabamunini vangu. Ndobvati rega ndikupe mari udzokerako uende kumushando zvandakavakumbira. Ndopandakazouya. Saka ndakuzenge ndatanga mapirizi aya zvefuti. Dambudziko richibva radzokorora. Saka mai vangu vakatambudzika neni. Bhosi takatomboenda kumasoko takandogara nguva refu vachiti ndinopora. Ndakagara ikoko ndafunga ndaita a little bit of recovery. Asi problem ndeyekuti ikoko kumasoko kwacho vakakurapa ukaita 100% zvinodzoka futi. Saka ndozvataisha kuti chero ndikarapwa kumasoko ikoko zvinodzoka. Ndotanga kugwara futi. Ndozvandaitya izvozvo. Saka pakurwara apa ndanzwa kuti amai atotora kuti nhasi matomona anenge ari nane anorwara zvisingaiti. Chimwe chinhu chinonetsa panyama penyu chinorwarisa chinokonzerwa nengozi ichi? Ndiri kuita mabayo handiti koti nzongo. Ndambenge ndichirinzwa pamauye papa. Nzongo rakaraudzira rekuti ndikasumuka kudai so ndokona kunzwa kuda kudonha cheko cheko. Nekunzwa kubatwa brain handiti. Zvekuti kana mafungiro andaita, because inini kwadhokota ndakanzi ndakadiagnoswa neinonzi schizophrenia. Saka inini schizophrenia ivo madoctors anoti it's a spiritual thing, inoda religion. Saka as I was diagnosed neschizophrenia, schizophrenia inoita kuti unobatwa brain, mafungiro aunoita neschizophrenia nemafungiro awaita usati warara zvese zvatosiyana. Maonero aunoita zvinhu, vision nemaonero aunoita zvinhu zvese zvatosiyana. Apa unenge usisina memory yakanaka. Unotongona kuti uyu mubereki wangu, but maonero andaimutarisa ndarwara zvatosiyana. Because unenge brain dzedu dzachinjwa, so dzatochinjwa total. Kuti mafungiro awaita, marongero awaita, kuti uchironga kana chondo, dzotonzwa kuti brain dzabata hadzichagona kuronga, dziri kutongwa. Saka ndozvakambotaura mumwe muprofeti akati aiwa zviri kuita mweya wacho ngozi uri kuda kudzibata kudai kuti hadzifi dzakafunga idzodzo. Saka ndokufunga zviri padhuze zvokuti mai kana kuti rega ndidai, but pfungwa dzangu totally dzakatobatwa nemabayo zvandataura zviya. Kumbonzwa muviri uchirwadza, muviri unorwadza, ndotombovata nekukotsira. Pamatoye papa upedza dzakandibata zvisingaiti. Mhepo yacho inenge inotondikotsirisa ndisatomboita kana chunhu. Ndakakotsira. Apa ndofanira kuti ndishande ndiwane mari. Asi ndakakotsira. Ndanzwa mai vachiti mausiku haurare zvakare. Munenge muchiita sei mausiku? Mhepo munenge muchitaurana kuti chii? Mausiku ndinenge ndichingoona munhu anenge achifamba, saka ndinenge ndichivhunduka kudai so. Ndokuona kunge there's a certain person anenge achiuya kwandiri kudai so. Saka ipapo ndopandopedzisira ndavhunduka. Kutange pamwe pacho ndotongopepuka ndichivhunduka kudai so. Ndozvinotoitika izvozvo. Kana munhu achinge auya, pane conversation yamunoita here? Munombotaurana here chii chinoitika ipapo kana achinge auya? Zvanoita munhu anotogara achitoripo. Haana nguva yekutombobva. Haana break. Bosi ipapapa handi anenge aripo. Akatongoona kana kuti ndakunamata kwanzi watanga. Watanga wauda kutotibvisa. Ungatibvisa ungatigona. Unenge watomboenda kupi zvokuti mimi musati mauya chaiko chaiko. Wakatotaura kuti uku kwauda kutiendesa manje, kwauda kutotibvisisa wanotibvisa manje. Bosi kumwe kwese teichinyepa kuti tabva isu tichitoripo. Ndichitoripo, bosi nditori munhu, but uko kwauda kutiendesa manje. Uko wauda kutotibvisa manje. Havana kutaura ndekupiko? Havana kutaura ndekupi, but vakuti ndatokuona, ndatokuziva kwauda kuendeswa ikoko, uko tinonobvisiwa. Ndozvaunotaura manje, unotaura zviri kumberi. Saka unobva kuti eka kwenini uda kuti ndirarame sei newe inini wakaiswawo pandiri? Ndotombobvunza kuti ko inini ndakatanzei. Saka iwe unoti iwe chawakatadza hauna, but takakuvenga manje. Tinotokuvenga, kutokuvenga cheko. And hatichakuratidza, hatisati takuratidza
uchaona moto chaiwo chaiwo kutambudzika kusvika pekupedzisira ende icho chiri chokwadi bhozi ndikakudzai zvinoitika mubrain dzangu soka ndikachitora kuti ndikazvitora ndikasapa nasomeone munhu iye anoti wakashinga ende kuti zvitsanangure schizophrenia inonzi you can't understand it saka ndikada kuzvitsanangurira kuno umwe munhu handigoni kuti ndozvitsanangura sei but chanogona kutsanangura ndinoda kuti ingozvitsanangura hazve kuti ndoda kuzvinzwisisa but ndoda kuzvinzwa handikunzwa mutsauri ingozvitsanangura ndizvinzwe kuti ndizvinzwise nekuti sekutaura kwaita kuti zvinonetsa kunzwisisa asi taura ndizvinzwe alright zvinhu zvachona zvazvinoita izvozvo zvinoitika izvozvo zvokuti ndoita nzungu handiti ndogona kuona rima so totally rima kana kuti ndokangamwa hani zvakafanira kuti ndaachida kuenda kubasa ndogona kugeza ndokangama kupfeka hembe dzakachena ndopfeka dzandana ipapa nditori nomao nemapirisi ndopfeka dzakaita se dzakasviba mama oti aona kuti mama zvatokanganwikwa but before ndendatozvifunga kuti ndoda kuti ndikageza ndopfeka hembedzi ndogona kuti ndiri mumba time dzekubatidza light chaiwo chaiwo dzekuti ndichibatidza light mumba dzinogona kutondidarika mumba ugona kusviba kusvika matozoya munhu ari ndomawo onoziva kuti kolaiti mumba muchine rima ndoti kupikwa zvatokanganikwa saka ndiri munhu ari kutotambudzika mupfungwa zvokuti ndotombonzwa chinenge chiveve mupfungwa kunge munhu ari kudedera ari kuti anonzi shaking iyayi inoitwa nemunhu anenge achirelapsa iyayi ndoimwe yandoita nokuti zvimwe zvinhu zvinova kunge wakuda kuita muprofita kunge uda kunonga nhombo kunge uda kuyeresa zvandichiona kuti kurwara kuya saka ndozvitora ndozviona ndozviavoid ndomaitikira azvoita but brain mangu totally dzakabata zvezvokuti pandaitopenga ndasingazivi kuti ava ndimai ava vana ava chii hapana chandaitoziva ndaikogona pamwe kutongodya zvakafanira kuti mama ipapo vaitaura kuti pawaipenga chaipo chaipo hanzi ndaitombogona kusuka kuda kuti ngozi yacho yainetsa zvayo but kuda ndekumbopombodzwa kuda zvazvawana kuti ndada kusuka ndobika but zvinhu zvacho zvobikwa zvinogona kutogwa shuga yoiswa munyama pamwe muriwo wotogwa woiswa muwardrobe iwo watogwa mufiriji kana wapedza kubikwa dzimwe nguva totomboita hanzi mama ndotomboita nomoyo yekutomboti kutombosuka zvakanaka totombovata asi kazhinji 5 o'clock kana 4 o'clock dzachaya ndotobuda ndotoenda havachatondiona 2 days 3 days handiwaniki kana watozofamba kwawafamba ndowaripozoona nchibudikira nekugoma saka pfungwa dzangu dzakabata zviye zvokuti hauna chaunoziva hauna chaunoziva wakatokufanira nemunhu akafa uyo zvokuti ukadzirwa njere dzacho kudzororwa kune vakafa bhozi hapana chaunongochiziva kaunongochiona rima ungochiona rima unozoudza kuti chakati nechakati chaitika iwo hapana chaunongochitomboziva ipapo. Pane pawambotaura vhaida uchiti dokta adiagnosa kuti ndo chirwere chandinacho akataura kuti hongu tinogona kukupa mapirizi asi dambudziko rako iri riri spiritual ipapo kapo ndoda kuti panyatsoti JK kuneni nevanhu vari kuita sevari kuona nokuti vamwe vanhu vanondondifonera kana ndichinge ndasangana nevanhu vane matambudziko akaita semi vagondituka kuti hakuna zvinhu zvakaita saizvozvo munhu ngaende kuchipatara kana ndichinge sei unofanira kunge unzi uri kupsychiatric unit kana kuti uchigara kuingu chenu uchibatsirwa vanotaura kuti hakuna chinhu chinonzi ngozi asi iwe urikutaura kuti chiremba akakudhiagnosa akati ndozviripo inini akanditi it's a spiritual thing chiremba akanditi every schizophrenia it's a spiritual thing yasiyana neyatinoti depression inokonzerwa nekufunga saka iyo yakatonzi totally schizophrenia inokonzerwa nespiritual attack handitika saka ini ndinobelieve doctor because inini mufamily medu tina tete vakatombopenga vapenga ndobva vafambiwa navo ndobva vaita se ndobva vapora saka vapora ndobva zvichaenda pane vamwe futi tete futi ndobva varapwa futi ndobva vaita se ndobva vapora zvichibva ikoko ndobva zvaya pandiri saka you can see kuti these people they were healing through religion as what the doctor said handitika saka ini ndikubhiliva kuti iskizo iri konzwa nemaspirits because kana ava vakarapwa zvikapera inini doctor andi schizophrenia is ndeyeupenyu hwese vanoti chirwere chisingaperi chacho saka tingati here spirit iyi iri kukutambudzai natete vakadai so tingati ndiongozi here yaiti ikabva apa iwe avo voigadzira yoenda pane uyu voigadzira yozopedzera izvi nezvekutaura kwatiri kuita yave pauri
haindomaona handikushita because inini sei ndakazopenga vamwe vabva kupenga asi vachinzi vambofambiwa navo inopera vafambwa navo vafambiwa navo vopora inini sei zvakati zvabva ikoko kutobva zvauya kwandiri saka ndikuona kuti is the same story. Saka maidi kuti imimi nana baba nana mai muenda nana tete vaya kuti kwamakarapwa imimi ndekupi tiendewo ndinorapwa. Ivo havadi kutaura nezvazvo manje. Havatomboti titombobatsirwa. Ivo vanototaura kuti batsirwa ina nababa venyu. Hatitotaudzani zvakanaka. Ivo havatodi kutozvinzwa izvozvo zvokuti anzi imimi ningiri rapiwai ngatiratikuratidzei kwatakarapwa izvozvo havadi kuzvinzwa. Baba vauya ndoziva kuti vakasekutora kwaita mai kuti vakasiyana imimi iwo uchiri mwana mudiki ndokuzonzwa kuti no mwana Vaida ane dambudziko raainaro. Baba vauya vakasoti chii? Baba pavakauya vakangoti nyaya iyi tofanira kuti tiidzorere kuri muridzi akaita se akaita. Saka isusu ivo mari ndoiri kuvanetsa kuti vakwanise kubatsirika kuti toenda kupi. Chero tikada kunzwa kwatanzwa tinokuenda sei tisina mari. Nekuti ukatarisa zvizhinji zvakafanana nengozi izvi vanhu vanenge vachida mari. Ichokwadi. Saka baba vakazvipira havo kuti mufambe mese semhuri asi nyaya inongonetsa inyaya yemari. Baba vakazvipira kuti tifambe semhuri asi icho chiri kungovanetsa ichi imari. Vanotouya kunoku kuna mama kuno kutoti dai tatafamba tadai zvino chero tikada kuti tifambe tinogona kuudza kuti kwakati kunobatsigwa asi uchisvika ikoko munhu anosvika kuti ndikuda 1.5 kuti ndibatsire dambudziko renyu riende. Saka ini wanzwa kuti ndoda mari manje. Ini nangu mukomana but handizivi kuti mungada mari ndochaja handiti nokutamba hangu. Murume akakuti enda nevana iye ndokusara ikoko vana ari kuchengetera hongu iwe love tomboti yapera nekuda kwezvikonzero zvedambudziko rauri kusangana naro ko vana vake ari kuita sei? Vana haasi kuchengeta asi kuti izvozvi ndopakutokomunicata achiratidza kunge ari kundida izvi nezvi ari komunicata achiratidza sei ari kundida but haasi haatosiri serious zvekuti angachengeta vana kana kuti kuchengeta inini kuda zvichazoitika kumberi uko semunhu achiri kutanga kutaura izvi nezvi. But ndikuona kuti chero ndikada kupusha kuti ndiende ikoko inde condition yakadai zvikandotenga kupenga zvefuti ndiri kumusha kwevanhu panenge pakangooma. Hatisi kuda kuti titaure kuti iwo dzokere ikoko atoda kuisa vana pamberi. Chikumbiro chaungaiti kwaari achiona programu ineyi takatasana nedambudziko revana iri nezvevana vari kubhadharwa nebhimu asi ari South Africa. South Africa anoshandai? Izvo zvakabva kuSouth Africa. Ari muno? Akure manje aku-UK ndokwaari. Kure kupi kwe? Kure hapana kure aku-UK. Alright, tingatiti wakamutaritsa izvi munhu ari ku-UK vana vari kubhadharwa chikoro nebhimu. Iwe uyu anga asiri kuda mukadzi nenyaya yekuti akatoona urwere hwangu saka apana kutaurirana. Ipapo ndapanzwisisa kune ex husband yakwe hongu iwo nedambudziko rako handiti iwo wakatozvigamuchira kuti nedambudziko randinaro iri murume akanditi ndachi kuvabereki vako ko vana nemadambudziko avainawo kotova tikaendewa kuvabereki venyu kuna baba venyu muitese mubhadhiro school fees manje tikada kutora kuvaendesa ikoko bhosi paakambogara nevana ari ega ini ndisipo ndatoona vana mumwe wacho mudiki anga akutoita senge munhu akufa aonda zvisingaiti zvokuti ini chero ndairwara ndakakwanisa kutora vana ndikachengetedza ndikafidha ndokuita kwakaita kuti vana vadzokedzane muviri. Ndinoti vana vakachengetwawo kumusha nchipota nchimbonovaona mai vanotumira ini ndikawanawo kana kashugawo ndikaendesawo zvinenge zviri nani ndadangoti chero asingandidi hangu ndokosiyana nazvo. Ndocho chimwe chete chatiri kutaura iwe uri kuti uri kunoko ukaona kamari unotumira vana kumusha amai vari kunoko vakaona kashuga vanotumira vana kumusha ndozvandiri kuti ko murume wako baba vevana ava vari kutadza nei kuita izvozvo? Vana ndevake nevana vacho hatovadi ndo zvinonetsa. Vana hachavadi vana hachavadi bhosi ichitori kuchipata vaitoudzwa kuti chiendai kuna mai venyu vaiudza vakatorigwa hembe vakanzi ndakukuendesai kuna mai venyu ndopakapera ndopakabva patongopera nyaya yacho. Vane mumwe mudzimaiko? Handizive zvino izvi handingazivi bhosi dzava 7 years nchirwara gore rikapera ndorava richi 7. Mani 7 years masiyana. Chikumbiro chaungaite kune murume wako achiona programu iyi
alright ngatibvise kuti murume wako angazoti muri kuramba muchingondimanikidza kumunhu wandakasiyana naye. Chikumbiro chaungaite kuna baba vevana vako sekutaura kwamaita kuti mune vana vatatu handiti, chikumbiro chaungaite kuna baba vevana vako ndechekuti tichitarisa kuti vana vari kutadza kuenda kuchikoro? Ainini chikumbiro kuti atarisire vana, achengete vana, abhadhare maschool fees evana nekuti vana vacho vanogona. Vanotoita manamba 2 manamba 1. Saka dai angabatsirawo vana chete, ini chero akandisiyawo ndongoraramawo ndichingoendawo ndichiona kuti vabereka izvo mai vangu vari kutondichengeta zvekuti kana ndikaporawo ndokwanisa kuzvichengetawo ndega semachengetero andaingozviita, nekuti ndangopedza chikoro ndandiri kwanisa kutozvibatsira ndega. Ndandine njere dzekuzvibatsira ndichizvichengeta. Zvino ndokungorwara kwandakaitawo ndotoona kuti mai ndova kutoita zvese, pesirawo nyara chero chigwara kuti naide zvino kana ungoita zvese vanotsvaka, vanomiramira kuti dai mwana wangu angawana chekudya, awana pekuvata. Chikoro wakadzidza kusvika papi? Ndakasvika O level ndikazoenda kuUNISA ndokwandakanoita human hiring practices. Pandakaenda kuSouth Africa ndakanozviendesa kuchikoro iko. Saka ndipo pandakabva ndangorwarawo ndiri ikoko ndokwakudzoka. Ndaitofunga kuwedzera chikoro asi ndakwanisa kuwedzera nekuda kwokurwara. Ndakanzwa wandifonera uda ndikubatsire sei hanzvadzi? Inangu Ngoma Robert ka. Chikumbiro changu ndechekuti ndachikumbira kuti mundibatsire kuti mundiwaniro kwandingabatsirwa kuti ngozi ibviswe pandiri. I think ikaiswa pane kwete kuti hanzi tosairira kuti inda pakati, asi kuti ikabviswa pandiri ikambonotaura ikokoko kune vakaipara kana kuti kuno mumwe munhu, I think vanoita njere dzekuona kuti voiri pasei, vanoita serious. Saka ndekuti pandiri for 7 years vanhu vakaignore kuratidza kuti havana basa nazvo, vari kutofara kutoti hapana chichavanesa. Saka ikabviswawo pandiri, inini ndikapora kurapwa njere ndokwandikukumbira. Ndikukumbira kurapwawo njere dzangu kuti ndisarasike njere. Sesawa munhu wematablets, ndingada ndatokuradzira matablets andiri kumwa. Sawa munhu anomwa matablets each and every day, kuramba nematablets. Sawa munhu anoramba nenzungu nekuti mukandibatsira kuti njere dzangu dzisarasika. Zvichaitika ndezvokuti ndokwanisa kuzvichengetawo. Ndokwanisa kuchengetawo vana vapi kana murume asina kuita pichini vana vangu, nekuti inini chimwe chinhu chavandikasiyana nenjere dzekuchikoro ndokwanisa kuti ndotsvaka kuti ndoraramisa sei vana vangu, tochengetawo vabereki vangu. Ndoona kuti imba yedu idiki ndova nestendiwo yangu nepekugara pandoitisirawo amai vangu, ndozvandiri kuchovera. Izvi zviri kurarama sei? Ndamudza uchiti ndiri kutengesa apo pamashopu kuita sei, uri kurarama sei izvi? Ndiri kugadzira mawigi ndichitengesa but haasi kutengwa, haasi kutombonongwa. Ngozi yakasunga zvinhu? Yakasunga zvese. Yakasunga zvese, hanhongwe. Ine wacho ndandakakokodzera ndachivasha ndachigwara kuti uti chii Ngoma Robert, zvimwe zvacho kuti ndizive kuti zviri kufamba sei, handitombonzwisisi. Saka pandatokuona ndikati ndingodzokera, ndadzokera ndonovatamba ndokona kuti ndikaonawo program yandoonawo paTV ndombodai njere dzangu ndimbovata mbicha, ndakutongogara ndakavata, ndava munhu handichisiri munhu. Saka ini Ngoma Robert, chikumbiro changu ndechekuti mutitsvakiro munhu angatibatsirawo. Hatina mari mationa yekuti tingabhadhara kuti tibatsirawo kuti ngozi ibve, uyezve kupenga kuite sei kutongopera zvachose, kusatombodzoka, ndikwanise kurarama zvakanaka. Amai takataura navo vakatipa nyaya saidi retingati renyaya yavo, musikana takataura naye akatipa saidi renyaya. Saka izvi nezvega tinzwe kubva kunemi baba kuti dambudziko remwana wenyu uyu rakatanga sei, ende kana rakatanga sei pane here zvamakamboita 2 kana 3 zvinoita kuti dambudziko remwana rigadzire. Imimi pakatanga kurwara mwana, shoko rakauya kwamuri richinzi chii? Chekutanga hazvinotangira panapa, zvakatangira kuSouth Africa ndokwakatanga kungorwara machiita South Africa. Basa kwandaira ndiri sikanzi kuno mwana ari kurwara, ndosvika kwanditoona kuti munhu uyu kuSouth Africa ikoko, South Africa akutopwanya zvinhu zvevanhu, achipwanya zvinhu zvevanhu kuya tasvika atamubata ndobva taenda naye kuColorphone kuti anopiwa treatment. It was very strong that thing. Saka ndobva abawa jekiseni but it was not effective. So vakaita 3 days vari kuColorphone, then from Colorphone ndobva kuti ngatisei kuViscopis. Viscopis ndiyo imwe inogara vanhu vane problem iyo. So she went there
akatanga kupa mapirits akatanga kustabiliza mbichana asi hatina kumirira ipapo takaenda futi kumasowe ndokataenda achibatsirwa achiita sei but pakubatsirwa aingodonha mhepo ichiita sei inobva but isingabvi kusvika zvakamboita sekuti zvakuda kupera zvastabiliza mbichana ndobva ambouya kuno kuzimbabwe so waiva kuno kwaigara namai vake kwamakasvika but still zvinhu zvakatanga futi very strongly so ndiri South Africa inini ndaishandawo so ndaitumira mari kuti dai maita zvakati but chimbomutorai mundinai kuchipatara saka mungoziva kuti sometimes people won't believe kuti chipatara here kana kuti chivanhu so indakati aiwa the first thing mupei aindinopiwa matablets ekustabiliza situation so that's why right now akastabilize but akaregedza mapirits zvinotanga but mukufamba kwedu kwatakaita inini handafamba ndega ndakafambawo neveukamawo tichinzwa kuti zvakamira sei mumasowe taipinda tichingotsvaga rubatsiro zvisanangurwawo zvichingonzi inhau yemepa ngozi iripo mushamenyu akatosaidzirwa ipapo saka toona kuti nhau yengozi iyoyo ndiyo iripo iko zvino saka nhau iripo ndeyekuti pakufamba tichibatsirwa mhepo iya yengozi yakaitanga kukonfesa ichikonfesa kudaro kuti inini ndinini ndakadai manzwiro angu iri kuti iyo inoda mombe 41 kana kuti 42 handi ichibuda ngozi iri kuti ndini ani ende ndakaurayiwa sei ende ndakaurayiwa kupi ende ndinobva kupi iyo inoti ndinobva kuMozambique but sometimes hainyatsobuda pachena zvakanaka because I think kuti hatina matools akakwana ekuti ikwanise kudura zvainoda nezvaizvo nevanhu vakaita izvozvo but inini from my knowledge vanhu vakaita izvozvo vakasaidzira mhepo kwandiri kumwana nekusaidi kwangu handitanzi ane bhora ndiye anomakwa kureva kuti mukati mekurarama kwedu muchivanhu unogona kunge une usha hwako kana kuti mudzimu wemusha kana wetsinza handiti saka vemusha vanenge vachiziva kuti ndo zviripo saka zvadaro manje vabva varova kumwana vaida kurova ini kuti ndipenga handiti saka ndobva zvazoenda kupi kumwana right tazoona izvozvo kuti ndo nyaya iripo vanhu vane nyaya idzodzo tinovaziva saka mukati mekubatsirwa ndogona kutaura hangu kuti ndofungira niki kana vari veukama kungoti ndive ukama musataura zvenyu zita rake nekuti imimi neni hatina mweya unoita se unotaura izvo zvezvo kana zve zvemumba nekuti vanhu veukama hama dzangu zvichienda zvakadaro aiwa ichokwadi iyo hama dzangu vanhu veukama veropa rangu ndo vane nyaya dzavakaita idzi kutora ngozi vesaidzira kwatiri ngozi toziva dzinowanikwa mukati memisha but toda kuti vanhu kana mabata izvozvo mutaurirana kuti tanzwa zvakati kunoko ngatiungane tigadzise chipi nyaya idzi asi vamwe nekuda kwokuti vane urombwa mukati meurombwa vanenge vachivhara ngozi idzodzo kuti dzisavatake zvikombo zviya zvinouya zvichikushandisa imi zvichivhara mararamiro enyu sesituation yandiriko zvinezvi kuvharwa upenyu vanangu kuvharwawo anoza kuita ichi neichi kuti ashande asi hazvibudiriri but anotomboedza maefforts like ndoedza maefforts ndoraunda mari haibatiki yakasongwa saka that's the situation saka tanga tichiri pangozi paya kuti inenge ichitaura kuti ndinani ende ndakapondwa nani ende kumusha kwangu ndekupi sezvandareva paya paya kuti haisi kunyatsotaura zvakanaka kuti ndinani because hatina matools akakwana ekuti tinyatsokuivhura ekuti inyatsokubuda asi iyo iri kutaura kuti inini ndakabva kuMozambique ndakaurayiwa mumusha menyu ndiri murume saka ndoda kuti ndiripwe kana matadza zvenyu magona kuti vakana mombe 1 ndo inotaura chidaro kana mombe 1 but initially 41 42 mafamba baba vavaida mimi nemwana wenyu nemudzimai wenyu manzwa kuti ndo zviripo makaendesa here shoko iri kuhama dzenyu kuti onai makambonzwa here kuti mwana wangu ari kurwara hongu asi marwara ari kuita pane mhepo iri kubuda ichitaura zvinoti kana makavataura vakazvigamuchira sei hongu kuzviziva vanhu zviziva takavataurira tikambofamba navo asi but mukufamba navo sevamwe vana baba semaitiro avo ekuti ivo ndo vanenge vakaita zvinhu zvavo handiti vanogona kuisa mweya wekuti kana munhu anenge aita basa irorero anoblama the father or the person who is near to this daughter yeah saka so that's what happened then ipapo nikavara nikati aiwa kana zvakadaro let's go
tionesane kuti what's going on. Vose vakadzokera kumashure havachada. So they know their stories. Maona saka ndiri kuti inini zvinokwanisa kupera. Hongu sekutaura kwamuri kuti ano inini ndiri kuti zvinokwanisa kupera. Ngatiti pamakavaudza kuti toda kuti tifambe, pane here akapa chikonzero chekuti haina ndikwanise kufamba nezvinoti mukamaona kuti apa pane nyaya apo. Patakataura izvozvo izvo vavakuisa mhepo, handiti lese ndingangoti there was a prophet, a woman, handiti pavakaenda inini I was in South Africa. So I think kuti vanenge vakaisa mhepo paari kuti ati baba vacho ndo vari kuita izvi. So when I came back ndikati no, handei kupi kune munhu iyayi, handiti tinonzwa kuti zvataura izvi anozviburitsa here, akazoona papi. Vakaramba. Asi bauri vamwe vari kokoko vanongowanda, so tikasvika vanotiza kada kutaura navo vanonzvenga so havabudi pachena. Koita vamwe vari kuHatfield uko Zekruku, ndo vane nyaya kwakabva nawo yengozi, nekuti baba vavo ndivo vane nyaya yemunhu akapondwa ari murume. Pane makore kapa akawandisa. Saka ivo nyaya idzi vanodziziva. Saka pakati pekunoromba kwavakaita vaedza kufara ngozi dzipi idzi. Ngozi dziya dzokusadzika kwatiri iko kunonzi kudyirwa futa. Kudyirwa futa. Kokuti imimi mavharo handiti midzimu yenyu haichakuoni. Ivo vakushandisa zvikwambo kudi kurarama. Uko vakavhara ngozi handiti. Ngozi haidi kuona chikwambo. Mudzimu haudi kuona chikwambo. Yes. Saka that's the situation iripo manje. Zvekuti vanotoziva kuti uyu ndiye ane mudzimu wemusha. They know me. Saka that's why vachindivhara ndisabate mari ndisaita chichi. Saka toda kuti tisunungure tibatsirwe. Ndichitaura naVhaidha anoti dambudziko rekurwara nekwepfungwa here kwaari kuita iye. Anoti pana natete vaviri vane nhoroondo iyoyo, asi vanenge vakazorapiswa kureva kuti vakazvirapisawo ndokuti fungata vakabvisa ndokuti nditsanangurire kuti pafamba sipa. Ipapo ndandapasiya asi ndachifunga ndichazopatsanangura. Vandiri kutaura ivavo ndo vambanini vari kuGweru, ndo vane vana vavo vakambopenga vasikana vaviri. Saka vapenga vasikana ava ivo zvavakaita vakaenda kunobatsirwa kuda, handiti ndobva vanotsvaga n'anga yakavaita kuti tsvagai zita ramunoendesa ngozi iyi igare ipapo. Vana vaya ndobva vapora vasikana 2 vaya. Iko zvino umwe ari kushanda kuIngoko is good, umwe akachata, umwe akaita chichi, right. Saka ivavo ndo vane nyaya vakapora. Saka ivo vakasadzira ngozi kupi manje kuno kwatiri isusu, ndobva vavhara nezvikwambo zvavo. Tingati ava baba vemhuri ndo vana tateguru vane munhu wakapondwa here ipapa? Aiwa, ava ndibaba munini vekune imwe imba yedu isusu iri line nesu, ndo vane nhau iyo, because uyu ana tateguru anenge akaponda munhu kare kare uyu ndo kwasekuru vamwewo, because sekuru vangu nanasekuru vavo mabrothers. Handitika saka uyu first born yekuku, uyu fifth born yekukuku yekuside uku. Saka uyu neuyu vanodyidzana, vanofamba vese pamaprogram. Tingati pane pandoda kuti panyatsoti jeki, tingati uyu munhu awirwa nedambudziko revana vake vasikana vaviri vakasangana nedambudziko rekupenga, ndokufamba ndokunzwa kunzi dambudziko rirapa nderengozi. Ngozi tinogona kuibvisa tichisandudzira. Akanyatsodoma here kuti ndoda kuti iende pana Vaida, kana kuti akangonzi takukugadzira kuti ngozi ibve pauri kuvana vako ingonotsvagawo painogara asi ichigara mudzinza rekwenyu? Manzwiro aidu isusu pakufamba vanozotaura kuti yakatonzi enda nogara ipapo, ugare ikoko pamaitiro avakaita vachibvisa nyaya idzodzo kwavari vachisidzisa kupi kwatiri. Saka ngatiti imi mawendawo kunofamba mapiwa option yakaita saiyoyo, handiti Vaida ari kurara mwana wangu, toda kuti tiibvise, toibvisa here tichiisa tongopa muenzaniso kuti toibvisa tichiisa pana Elizabeth. Imi mungaderesa izvo muchiziva kuti Elizabeth mwana womukoma wenyu kana kuti mwana womunin'ina wenyu, mwana weropa renyu, asi kwamuri tinongoti mwana pachivanhu. Mungadere kuita options yakaita saiyoyo? No, ina handiti izvozvo.
inini zvandinofunga nezvekuti kana ngozi iripo saizvozvo izvi pane zvinhu zviviri. One is that tichaidzosera kune vanhu vachona vakaipara tosunungurwa kunoko. Ndo zvatingagona kuita chete nekuti hatidi kupa munhu asina mhosva chaasina kutakura chaasina kubata. Toda akabata wacho kana pane imwe option yekuti vane maitiro avanoita kuti ngozi ipere ingoparara zvakadaro, but zvikwambo izvi zvofanira kuuraya varidzi vazvo. Zvezvikwambo izvi imwe nyaya rimwe zuva toda kuenda pangozi. Ngozi, mushonga wengozi kana vachitaura musiri kana even mudare, mushonga wengozi kuiripa. Ndamunzwa muchitaura muchiti ngozi yakatombopa maconditions ekuti kana muchida kundiripa tinoita zviviri kana zvitatu. Haisingave option here iri nani. Uye ngozi ndanzwa muchiti yakanga mbenge ichitanga ichitida mombe 42 ichitaura asi ikazosvapa kuti chindipai kana mombe 1. Handiti pajekese ipapo. Aiwa, inini zvandinofunga nezvekuti hongu kupera kwengozi kuiripa. Dzimwe nguva mombe 42 ngatiti zvechokwadi ndizvo zvabuda saizvozvo kuti tidziwane isi hatina kana mari yacho. Vacho vakaripa vakagara zvavo vari kudya utefetefe. Saka indoona sekuti tinodzosera kuvaridzi vacho kumba iyoyo. Kana ichinobaya ikoko yobaya kupi? Kana abayiwa ikoko ndo vachagadzisa ngozi ipi? Iyo nekuti kuti tiunganidzane kuti uyai tigadzise izvi. Vakabata zvavakabata havapinde havauye ikoko. Vanotonzvenga kuti hatizvizivi gadzisai ikoko muri mega. Saka isu toda kuti tidzokere ikoko zvinorova varidzi vazvo tosunungurwa. Asi kana ngatiti zvarova varidzi vazvo vakuzokutsvagai kuti akomana kwangu chatsva ngatibatanei semhuri tifambe takananga kuMozambique tinoripa, munobatana navo here? Inini space zvangu inini handibatani navo. Chikonzero ndechekuti one, ivo vari reluctant kuda kubuda pachena kuti tine ngozi yakati ngatibatanei semhuri. Vanhu vakuruka. Kune mudharani 8 years anogara paHatfield apo. He was a general manager paPTC. Vamwe ari kumusha uko is about maybe 70 something. So dei vanga vari vanhu vakuru handiti vaitaura kuti ngatibatanei ngozi itidi tiripe. But because they are selfish vanogadzisa kwavo vachisaidira kune vamwe. Saka zvinofanira kudzokera kwavari vonopiswa. Kana vapiswa ikoko vachaziva zvekuita. Tosunungurwa kunoko kana tizopuwa vharidziro topuwa vharidziro yedu nemhuri dzangu zvakwana zvakadaro. Imi mune mumhuri menyu mababa venyu makazvarwa muri vangani vakomana nevasikana uye vamwe vacha vari kupi? Takazvarwa tiri vakomana 9, 2 vakashaya. But most of them vamwe vari kumusha they have nothing to do just because of this thing. Zvakabloka imuzva life inoblokwa so kuti haubati kana sendi. Yet potential unenge uinayo yekuti unokwanisa kuzviitira zvinhu zvako uchiita upenyu hwako zvakuti wamba zvakanaka. Just because of that. Saka hai. Tichipedza kutaura nemi baba pauri kurei, shiviro yenyu imimi nekurwara nekutambura kuri kuita mwanasikana wenyu nekutambura kuri kuita mhuri yenyu imimi ndeyekuti chii? Ini shiviro yangu ndeyekuti sekuuya kwamaita pano handokutendai nekubatsira kwamaita kuuya kudhiraivha kusvika pano. Shiviro yangu ndeyekuti mwana wangu asunungurwe panhau iro dambudziko rekuti aregedze kurarama nemapiritsi. Iri nhau yemweya chete iwo iri kukonzera amwe mapiritsi. One, kana kanga apora zvakanaka toda kuti isusu tozobatsirwawo nedare kuti tomboshambidzwawo tobvisawo munyama. Zvikwambo zvirimo musha umu zvinofanira kubviswa. Kana zvabviswa musha wasara wakachena. Saka ndo shiviro yangu kuchenesa musha ndokwakanaka. Munhu orarama mararamiro asina kuiswa control nekuda kwema-external forces ezvikwambo. Kana ma-spiritual wives, spiritual husbands ndozviri kungoshanda mukati matiri. So inini ndinofunga kuti ndo maperero azvifanira kunge zvichiita izvozvo chete. Aiwa, tinokutendai baba. Regai tinzwe shuviro yamai Vaida naVaidawo kuti shuviro yavari kuda kuti ifambe zvakaita sei. Mubvunzo wangu wekupedza ndekuti vanhu vanobatsira kazhinji ngatiti kune vechitendero, kune madzibaba, kune vedzin'anga vanoita zvematare. Imi semhuri zvamunosarudza ndezvipi? Iyi nhau yedu iyi inoda vechivanhu. Nekuti nhau yengozi inoda kuripwa. Vane maitiro avanoita marapiro avanoita ngozi dzacho. Kweta nhau yezvikwambo haitomboda zvezvimatombo izvo. Inotoda yemuteuro. Yemuteuro it will be wasting time. Saka totoda vechivanhu vanoziva zvavanoita. Handiti votibatsirawo zvakanaka. Ingoti chete hatina mari takasungwa nhau yemari.
saka ndosaka ndandotenda kuuya kwenyu pano kureva kuti ndovimba kuti Mwari nemudzimu zvakutotibatsira kuti zvinhu zvifambe zvakanaka tigozoona ramangwana tichijeka kwatiri. Aiwa, ndinotenda baba nekutaura kwamaitawo matotaura mukati nhau yamakatarisana naye inoda vanhu vechivanhu, nekuti kune vamwe vanozoti vaona obva kuti aiwa vaendese kwaprofeti nhingi, vaendese kumadzibaba nhingi, asi imimi nemuromo wenyu mega matotaura kuti makatomboendawo kunana madzibaba makatopiwa muteuro, asi ngozi haisi kuda muteuro, inoda vanhu vechivanhu vanoziva chivanhu chaicho kuti dambudziko ritese ripere. Handiti aiwa, ndinokutendai baba. Aiwa, mazvinzwira rega ndimbonzwawo chikumbiro kubva kuna amai chiyandaunza kuti chikumbiro chavo rushiuro yavo ndeyekuti muri kuzvinzwira kune vaya vanosimbotaura nesu vanotumira mameseji nekufona vachiti aiwa hakuna chinhu chinonzi ngozi, aiwa munhu anenge achirwara nepfungwa aita sei. Vaidha ataura kuti akatoendawo kuna chiremba vakataura kuti hongu chirwere ndachibata, asi dambudziko rako iri kuti ripere rinoda kuti uende kune vanhu vanoita zviri spiritual, vangave vanhu vechivanhu kana kuti vanhu vedzisvondo. Zvakare muri kuzvinzwa, muri kuzviona, kana painewo vanoti aiwa hakuna izvi, chirwere chinorapika nezvakati nachiremba akati, Vaidha naamai vake varipo. Chikuru ndechekuti vabatsirwe vapone. Amai Vaidha, tichipedza chirongwa, chikumbiro chenyu chamuri kuda imimi ndechekuti chii makatarisa mumvana wenyu? Ini ndatambura nomwana kuti yezvino vana vanogona chikuru ivavo, kune chipo chevana hapana rina mapenyu avazivi mai. Yezvinogona kuita kana 4 months asina mbonovaona vana vachingorira mapenyu kwa havaoni baba havaoni mai vari vapenyu vabereki vese. Zvozondirwadza. Ini chikumbiro changu ndechekuti ini mwoyo wangu ndinofunga kuti kana munhu aona unobatsira adzosere ngozi kumurudzi wakaita ikoko inonetsa vana vake, ikanetsa ikoko vanoripa nokuti vanoti vakabvisa vakaisa kwavo aindoda kuti zvidzosuka zvimoti kudzosa back to center zvinorova vana vemunhu iye wakazviita iyeye zvogara ikoko zvisatsukuruka nokuti vatambudza mwana wangu 7 years munhu achipenga, une 7 years mwana achipenga kuteedza kudii ndatambura mazana kutambura nogara mugaro muchina mata handibudimo mukangoshiya pandindigoma nousiku tsiri kunogona ndakagara mungo muchina mata usiku chiti pamwe Mwari kuti andinzwa ndatadzei chii ndoita sei ndimoti nhai Mwari hamugoni kudzosera ngozi ikoko, hamugoni kupa solution kuti vanhu ava varipe mombe idzi, ati zvakaoma vana vacho vanonzwisa tsitsi izvanenge vachiita akakuta pafoni mama havazivi mai havazivi baba. Ndanzwa machitaura kuti baba vaVaidha vanouya nemotombofamba navo, imimi munotombofamba navo here baba vaVaidha vacho muchita muchienda? Haina indipita savati kuti ndopanga pachina mubvunzo wangu wechipiri kuti vanongotora voenda naye neazvanzi yake. Patikaona yamai Vaidha pane here chakaipa chekuti imimi baba makagara apa amai vakagara apa mubatsirwa pamwe chete? Izvoni chazviita ndandisingaindi. Toda kuti imimi musara muchinamata handitika kuti Mwari kune vanhu vamatuma vauya mukati mechivanze changu vati vanogona kunditsvagira munhu anondibatsira. Munhu uyu anogona kunge achibatsira nenzira dzakasiyana siyana, handiti nekuti zvinhu zviri spiritual, handiti anogona kunge ari madzibaba, vanogona kunge vari papa, vanogona kunge vari profeti, vanogona kunge vari sekuru. Inini ndakunotsikawo munzvimbo iyi kuti mwana wangu aone kupona hongu, asi ndiri muSDA. Ndinoindi. Aiwa, ndatenda. Tinozoronga zvakamira sei mozotaura nababa Vaidha. Ndichazokufonerai tinzwe kuti pane here vatigamuchira pari zvino vati huyai vamboona kuti dambudziko rinopera sei. Sekutaura kwaita Vaidha andataura akati kwamauda kundiendesawo kuti ndakunobviswa manje, saka muda kuti ibviswe musipo. Mukaramba ina handiendewo. Handitika. Aiwa, mazvinzwira tiri kuno nhasi kuCourt Comfort uko kwatiri kutaura namai Vaidha. Nyaya ndeyengozi, vativo 7 years mwana achipenga, ndingabatsirike sei? Ngatisangane mune mamwe maprograms. Zita ndinonzi Robert Tapfumanei.